Shwakauya mukomana achiti ndauya ndakagadzirira nhasi da kutokuita chete. Ndikati unotiita ndiri mukadzi wako ere? Enda kumba kwako. Ndozvaunodzingidzira mukadzi uchiti uda kuona inini. Enda kumba kwako. Aiwa akazoya zveshwari pedzi. Ndauya. Kwerere dho kutopinda mumba. Apinda mumba. Mutongo wokugadha okuvhura mabhuruku ako uchidaidza amai ava zvinhu zvako. Kubata chinhu chako uchitambisa pamberi pomukadzi wowaridzi. Chii chinoshamisa pachinhu chako? Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi. Mana yese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Mukomana uyu Godi Muzukuru akasvika musi wa28 akayashira nenyaya yefoja. Ndikati foja ndakakupa nezuro, foja yokuda ndeipi? Ndivati inini inini foja handisi kukupa, yanga yapera lini? Akaramba kuenda mukomana kumba. Ndabuda ndakuvharira vana vangu. Mukomana akati ini handiendi. Ndobva anozvibatsira pano nepapa makagara. Ndokuya kwandandiri ari pedzi akabata achindodza tibata ichi. Bata ichi. Ndikati ko uri murume wangu ere kuti ndibate? Ibva pano. Ndozvaunomhanyisira mukadzi wako kuti uzoya ndishungurudze nini? Ibva pano handisida kukuona gara. Pakabva pasvika shamwari yangu. Asvika shamwari yangu ndokumabudiro yakazoita akaenda. Haana kugutsikana. Mangwana acho chiri china ndobva auya. Ndopa akaya kuma10. Aiwa ndakachenerwa ndinaye. Ndichinetsa ndichimutenda ndichimutuka. Ndikasvika ndikamutsaka mwana kangu kasikana kandorana kana 14 years. Shamwari kuona zvakuita. Shwakauya mukomana achiti ndauya ndakagadzirira. Nhasi da kutokuita chete. Ndikati unotiita ndiri mukadzi wako ere? Enda kumba kwako. Ndozvaunodzingidzira mukadzi uchiti uda kuona inini. Enda kumba kwako. Aiwa akazoya zveshwari pedzi. Ndauya. Kwerere dho kutopinda mumba. Apinda mumba. Ndakandakamutsaka ndikasikana apinda mumba. Akutosumudza muneti kuti ndodopinda chimo muneti mo. Ndopa ndakabuda inini. Ndabuda inini ndo ndatonoudza amai wake ndinawo padhuze so. Ameni wake mukadzi wababa wake. Omwina wababa wake. Ndabva ndaenda ndo vana novatsanangurira ndozvikuita mwana wedu. Avatsura baba sheki ndavaimuchita so. Munodarei kudaro so. Akati imi siyanai nazvo fakofu. Man ndozvakazondidzimba inini kuti inini nditsangidzire nhasi kuita chifambi kuna iyei. Kugara kwese kundibereka wana 6 ndizotanga nhasi. Ndopa ndakazoenda ndakambomira 1 day sanhasi. Ndikati ndichamuona pamwe achauya kuzokumbira rugerera. Ndakaona zi ndechitundo pandakazoenda kumachairman. Ndatambogadziwa dare kumachairman. Machairman akati aiyo iyi hatichaikwanisa kuigadzirisa kuno. Yakuda kwa mama. Ndokusvika kwandaitawo nhasi. Andana naye. Hapana. Apa aingoita kumashuro kundichingomudzinga. Kumashuro kundichingomudzinga. Asi zvakazondidzimba izvozvo. Aitaura sindaimuramba. Shamwari yakwaura. Sunguka upika ako uti mbo kana mwari vanyari kutaura umbo vangu vachokwadi vandiregerere kana ndichinge ndichinyepa ndapedza zveshuwa mbera pamusoro ndakaenda kumba kwagoga vandine 6 makapu yangu efertilizer diesel ndichida unotenga foja vanotengesa chimomera ndakasvika ndikati gogo ndikuda foja kapu 1 pakabva ndakati fertilizer yangu iyi munotora 2 makapu imomo gogo akabva atora 2 makapu chikubvasara 4 makapu ndati pafertilizer yangu yasara mimi kufunga nayo sei kuti ndikuda dhora pane munhu ari kuida fertilizer ipi iyo panza haiwe kutondinetsa chichi ibva pano nguva diki varume wavo chibva wasvika ndakati sekuru hamuna wakapepere kuti ndisirwe foja sekuru chibva wandipa kapepa chibva ndaisirwa foja yangu nani nedoro rangu ranga ndichinwa ndakatombonawo sekuru pamba pavo ipapo ndakati ndakuenda shuwa ndakabva ndaenda kumba kwangu kuseni ndakabva ndamuka kunoenda kuna goga ndati gogo da fertilizer yangu iye yakasara munhu andikandipa dhora aruda fertilizer yake ndikuona fertilizer iye yachi half cup ndakati gogo chii chakuitika zvanzi handi kuna amai wako shuwa takabva taenda kuna amai zvanzi hatinamborara pano pane mwana wenyu achitinetsa pano ndati kuendai kunetsa isi kuti ndichida fertilizer yangu
Panza apungwe ese uchitinetsa pano mandati gogo ndingakunetsese musina kushedzera una kubva pano svika kumba kwangu kune 75 meters 80 meters tamakaona kuti ini ndo zvandaita maifanira kushedzera kuti vanhu vamuke nokuti imba yenyu yakatenderwa nedzimba dzakatenderana nokuti mukomboni. Panza anyaya yakutenda kukomiti kuenda kukomiti zvanzi akumbira nairegerero takatombotaura takataura zvanzi ane komiti nyaya yebve taende kumusoro ndokuya kwayaita kuno kundapedza. Akwagogo ndakaenda kawana vanhu ndakazoenda kuseni kwacho ndichida fetereza yangu yanga yasara ikoko ndakazoenda kechitu kuseni kwacho ndakuda fetereza yangu yanga yasara ikoko kuseni kwacho tichiti Mungu yakareba chiende kumba kwangu pano kwakaenda na 10 rimwezuva kwakaenda uchienda kuona shamvura rimwezuva ndiyo kuti wakaenda kwakana yasaikutaura kuti akawaikangani anouya pauya pesi kuti shamwari yake amai vake pauya pesi ndiromuka ndichimudza mai vake pauyira pesi ndinoita ndimudza mai vake suraiwo mwana wenyu inini handisuda kuona kuti ndinyari mumukombo ndiite naichifambi zvese zvaakutaura mukomana ndezvakanaka. uri kuona iwe shamwari nyaya yako inogona kutaurika zvayo asi iwewe waida kuti pama yako ayo urama ndike mbotaura ndozotaura handiti wabvunziwa pauda kutaura kuseri kozvatakuti ini ndakatoenda ndine fetereza yangu ndichitoda kuti unotenga foja kuna goga vakatonditengesera foja akumanai tokuti naini kune mbato handikubvunzwa saka kufunga kwako iwewe ndio wari kubuda kama ndisingazive mupfungwa dzavo ini ndotambobvunzwa kuti gogo ivava pavakandipimira foja ndasina kupfeka hembe rini nokuti vakatondipimira foja kagoga vakatonditengesera foja ini ndauya nemunengene wangu gogo vaya nehanzvadzi yavo amai vake vamaitaurira havana kuda havana kuda asi vanongorasika mujerera aiva kurasika varasiki ko iwewe hai nhanimborasiki saka mese muri raidrai yaungu saka iwewe kufunga kwako amai vangu yakonyepera dare kuti iwewe wakabvisa hedu inombomo aiva senyaya manje kuti gogo manje matauro yakamboitawa pamashure apo nokuti nevarume vakaita kakupatsanurana saka vakabva aiwa kwetoti vatori gogo vangu kwetoti dauda vamusikana presiding wada kuziva kuti murume kanda munai ndiye vakutaura murume wacho murume wenyu munotogara mese takangodenhana mazuva mashoma aiwa tikubvunza munogara mese bosi kana titi munogara mese kurambana ndikwatotaura nomwari abva mapanana gupuro kana musina panana gupuro ukimidzi murume iwe mukomana sokubvunza kwamboita kumashure kana udiki wavo vakambopengerana gogo ndisingazivi uno kuti asi iwe kutanga kuzoziva kwawakaitana navo vakambopengera ndisati ndambovaona vachipinga vanoputa mbanjira mbanja vaputi vanonwawa yava vanombonwapo nepavo aimbomira vanonwawa zvekutokori vatumbwa tio zvatinoona umwa murodhi vakaita ipapo handisati ndavaona ausati saka uchinenzi chii chikonzi iona amai muno makore manga iona makore manga 25 ndine 43 saka chavanganyepere mwana mudiki chivo kana inini zvekutondinetsa kuti gogo vava inini ndakatoenda nefertilizer zveshuwa warati payatangu hayo nenge ndaibuda panze but iwe ava amai ava vangabhoya vachikutaura nekusaini zera ravo manje imbonzwa unonodoro rudzi indomwa chero doro tumbwa ndo zvatunoita kumbomira tumbwa ndo zvatunoita tine imwe kesi handiti wakanwa doro riye rinorambidzwa iro riye rinotsumbwa riye zvausingafungidzire zvazvinoita unopara mhosva ozongezikani doro rirapera kunzi wapara mhosva akati ende richimboti bengere wakutonatsa kutoziva kuti kwenini ndaita sei handiti kana wakaenda ukadhakwa kumba kwaamai avo its true kabisa iyo
meya ndikutauri sendiri kudaro ndakaona vakawanda vakapara mhosva nguva diki diki anwa dorero riye atopara mhosva akutotukirira akutoita sei akutobata vakadzowanda tichiona rakacheka nyika aitonatsautaura kutoita bonde neizvozvo zuva rakacheka nyika anwa dorero riye saka iwewe mhosva yako manheru yekuti waenda usiku hazvina marambiro anditi foje mutemwa masikati ukangoenda usiku kana ukatonzi waita zvakati ndashaya zvakati unozvirambira vari pari pamba pako hazvina marambiro saka ndomabatirwa utori nemhosva mhosva iyoyo wakazviita kuna amai ava dorero yerini ndinoriziva ezvida pano nyaya yatindau yezvoshai urimo usaende kana mhuri yawe uchaedzwa yakapara aiwa anditi nyaya wakazviita ukaenda usiku vakadzi presiding iye yanguva yenyu vakawanda zvakaitika zvinhu havangambotaura kuti ndazururirwa nomurume kuti wabata chinhu chavo uchidai uchida kuti upinde mumba maamai avo chaicho icho chinokosha pauri chii tambotaura pakutanga takati tinoda vanhu vanotaura chokwadi vanhu vagare vakabatana munyika izvozvo wakuona seunozondwa naamai avo iwewe ndiwe munhu wakaipa kuti iwe amai ava vakutaure kuti zvechokwadi wakauya mumba mavo ukavazururi ukapinda usina kupfeka chii chaunacho chinoshamisa chingadiwe naamai ava chimwe chete chiri pamba penyu paunogara chisina amai ava pamba pavo kana kwakanzi kune nzara zvako vane nzara yokuti vakuda iwe kuti vaite murume wavo ugovatengera zvokudya tinoda munhu anotaura chokwadi ndokusaka uchiona kumapurisa vanhu vanorova munhu kusvikira munhu azobvuma kuti hungu ndakaita izvi ande hakuna akazombouya achitaura kuti hakunyepa zvangu ndakangorohwa mahara urikuzvinzwa dai kuri kuti mutemo unobvumidza kuti tikurove takuzvambaradza apa waitaura wega kuti zvechokwadi takapinda mumba maamai avo dai mutemo chaiwo uchibvumidza kuti uite izvozvo vakawanda vanhu vari kumajeri vakanga vachiruma pasi chaizvo kuti handina asi pavakarohwa vakabvuma chokwadi nokuti vakanzwa kudzimbwa zvine iwewo kana takakutaura kuti zvakati hauna kana chimwe chete chinombobva kudzimba asi zvinhu wakazviita ini sokuona kwangu kana vamwe vakati havana kunyatsozviona ini ndinozviziva kuti izvozvo zvataurwa wakazviita wakazviita izvozvo ndichikutarisa so ungangoramba zvako kana vanhu vangati kumanikidzirwa munhu akaita zvinhu izvi uyu akaita zvechokwadi amai avangu kutaurira kuti iwewe wapinda mumba mavo ukafamba usina kupfeka kutaura nomanhingi nomamosquito net kuti vakazoitawo kutobata uchida kupinda unoitireko zvinhu zvakadai inga kuri murume wakasvika wati munyika muno mukana ukanzwa munhu achinzi abata reputesi kupusa kwokutadza kutaurira mukadzi kuti ndinokuda kana ukatarisa huku dziri pamba pako kana uno imba huku yakakandira mazai akachechenya kana anga ari tikorufu majongwe pavanogona kubuda maviri kana kuti matatu dzese zhinji dzitseketsa ndozvakaita uwando hwevakadzi vari muno muzimbabwe ukambonzwa vamwe vakuru vedzichechi vachinzi vano 40 asi vakaberekwa vese vakaroora chete unoitire zvinhu zvakadaro zvewo murume zvokuda kusvibisa amai ava paupenyu hwavo hwavagere uno mukadzi wako ano vana vangari newe 5 nonyadzisa chaizvo ari munhu anomboya waenda ujara kumunhu
unonyadzisa chaizvo wanzwa. Mukadzi ano vana vashanu waunoda kutiza mumba kana kuti unoda kungoti unyangadze upenyu hwamaya. Ini chokwadi kutaura chokwadi chisingamboputsa ukama wakazviita zvataurwa naamai ako. Mukati mepfungwa dzako urikutoti ko vakanga vandiona here ava, ndiri kukutaurira zvandakafunda wanzwa. Ndiri kutokutaurira pakugara kwese kwawaita apa ndanga ndichifunda nezveupenyu hwako wakazviita. Saka mutongo wokugadza wokuvhura mabhuruku ako uchiratidza amai ava zvinhu zvako unovapa mombe. Amai murume wenyu ari kupa amai? Pana angakumiririre here? Hazvikodzerwe kuti ubvise hembe dzako pamberi pomukadzi asiri mukadzi wako. Hazvikodzerwe zvachose. Wazvinzwa? Hazvikodzerwe zvachose kuda kukanganisa upenyu hwevanhu vagere mudzimba dzavo uchida kuita une zvinhu zvinoshambisa. Chii chinoshambisa pauri? Varume vese vari muno vano vakadzi vava vagoita vana vakapfuura. Iyeni nowauri kutaura nendine vana vangu vasere vangokubereka vako vashanu ke vausina kuendesa kuchikoro futi wanzwa. Pavashanu wakaendesa kuchikoro vangati? Vachiri kutenda vamwe vacho. Vachiri kutenda vakapedza vangati? 3 kune 2 ari kuenda. Vakaita zvakaisvika pai? Havanozopedza zvavapera magrade 7. Aipedza sei? Vaipedza ivo uchida kutsvaga vakadzi vamwe. Nai vangapedza here chikoro? Isu takukuchajira pakuti fumura varume. Fumura varume vese. Kubata chinhu chako uchitambisa pamberi pomukadzi wowaridza. Chii chinoshamisa pachinhu chako? Mombe i300 mudare muno unotipa 300. Uno mombe here? Hauna mombe. Kumukadzi uyo waida kumuitise iwe usina mombe. Unoti mwana yeye anoenda kumba kwa amai vake kutorera munhu ano mukadzi wake kuda kukanganisa upenyu hwevamwe vanhu vane vana. Mukadzi yeye akaramba kwa vana vake unovatora ukavachengeta unovagona? Unovagona here? Nokuti isi vamwe varume hatidi kuti vakadzi vedu vabatwe nemamwe mazioko evamwe varume. Hatidi. Ndokusaka uchiona vanhu vachiroora vachibvisa pfuma. Havadi kubata zvakabatwa nevamwe varume, kudya zvakadyiwa nemapeni. Wanzwa? Saka unobvisa mombe yokufumura varume vese vari munoma. Kana usina mombe utipa $300 unouya nazvo rini? Zvakutoda nguva ndotonza kudaro kuti ndotsvaga zvekusvika rini. Mutemo unenge uchiti kana tatonga munhu sanhasi, so in next court unofanira kuuya nechimwe chinhu chokubvuma kuti zvechokwadi dare randakatongwa ndakabvuma ndiri kutsvaga. Pa 3 months unofanira kunge wapedza kubhadhara zvinhu izvi. Hatimboita ine excuse on that point. Unofanira kunge wapedza kubhadhara zvinhu izvi. Mai ava unofanira kuvapa mombe yava. Mombe ngani? 2. 1 mombe yokutambisa. Uya usaina. Ndasaina.